Advocate Fadzayi Mahere vomuka chibhebhenyenenge mushure mekunge President Emmerson Mnangagwa vabuda vachitaura kuti pari kudiwo ka2 billion kekuti timbokwanisa kumbopukunyuka padrought reEl Nino ririko iri riri kupisa. Muri yeZimbabwe ndauya pano manje ndakasanganiswa nenyaya iyi naivo Advocate Fadzayi Mahere vacho pakuburikidza nedande mutande ravo vakanyora vakati where is the gold mafia, vari kupi ana gold mafia, ndo anasa kupwanya here kana kuti ana angels ndo vamwe vacho vari kunzi gold mafia. Amunongoziva ndo vari kunzi timu racho rereka raipisa ngaumana vachidzi vane mari yekureba. So aendera mberi akati where is weakness, vachivhayo vari ngoti go and see Victor, vari kunzi vachivhayo ivavo kavaifanira kungoti kumukuru pari kudiwa chibage nechinchi vobva ngoti go and see GMB ndabhadhara chese ikoko. Ipai vanhu vadye vanakirwe, ipai vanhu ngoveverengeranai vanhu kuti right vanhu muri vangani, tiri 30 munyika, alright muri mbanyu munogara muri 5 saka chibage chenyu chegore ndeichi ndo chamuchadya, potongogara pangoro wakavara so toita se program yetodarika nyika yenderera mberi. So vanhu pari kunzi aiwa vachivhayoka kwete ngoti go and see Victor muchipa ma-individuals masibenz anodhura iwa dai muri kutopawo vanhu matani echibage. Even ana angels vakambobudikira kudhara vachipa angel vakamboya achipa even kana chibage chinchi zvinhu zvaitombopa vanhu vangobudikira kuti ndo vamwe vacho vari kubvunzwa zvikanzi where are the other mafias. When it comes to rigging elections, they have a washet of money. When it comes to feeding the population, they extend a begging bowl. We need leaders that way. Ndo zvitaurwa nava Advocate Fadzayi Mahere. Zvikanzi zvinhu zveelection kuzoti chichine kuriga election mari vanenge vanayo vachipisa dziri mbinga, asi zvazvokuti vanhu vacho vakakuvhoterai kana kuti vamakarigira vacho vachidyawo kavozi vanhu vanoda kurarama, vanhu vacho vamuri kuchemera kutonga vacho kuti vachiwanawo chekuti vadye makukumbira makuti tikukumbirawo kuti timbofidha vanhu. Ndo nyaya yemhuri yeZimbabwe ndava ndakakubatira nyaya yataurwa naAdvocate Fadzayi Mahere. So mhuri yeZimbabwe kana uchingotanga kusvika panapa first time yako inini nditori baba nyaya chacho, nyaya ndinodzifambira imi chenyu kungotsvaga mari nekutsvaga mabasa, nyaya ndikutsvagirai panapa. So gara wasubscribe kana usina, ndogara ndichikuya ndichingokupai dzese kuti iwewe ugare une information yekuziva zvinhu zviri kuitika munyika yedu, tipot country, nyika yeZimbabwe. Saka zviri zvanhasi aiwa babasha.